Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa. Ndiri kudzidzawo at a certain university muno muZim uye ndichiri kugara nevabereki vangu. Ndauyawo pano. I just want to confess everything that my mom made me to do and mama vangu ndichizosvika pakunoita zvose izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. She had given me an ultimatum. Ndokubva vati kwandiri kana ndikaramba kuita izvo zvavainge vachiti ndinge ndichivaitira, zvinoreva kuti inini ndinenge ndisisiri mwana wavo, zvekare ndinenge ndava kuzvionera. Saka vakabva vati kunyangwe pamba pangu ndinenge ndava kusada kana kukuona, and you will know kuti I would have disowned you. I will never be your mom again. Saka kuti tinge tichizosvika apa patakazosvitsana inini namama enhau yekuti ndainge ndiine imwe cousin sister yangu uyo ainge achishanda kuCape Town. Saka panguva yacho iyoyo paakatanga kutumidzira malinks awa pagroup, zvinhu izvi zvainge zvisati zvamboita mukurumbira izvi zvekuenda kunana UK nemaCOS. Saka mama vaizoti kana atumidzira malink ake awo aanenge asangana nawo pamafacebook zvekare nepamainternet, mama vaibva vatanga kuseka zvavo. Vaisaseka pagroup but vaizoseka paya patinenge takangogara mumba tichiita nyaya, but pagroup vaibva vaita sekunge vanenge vachimusapota vachingoti neshungu nenyasha dzaMwari unokusvika chete kuUK. But taizoti kana tagara manje kana tava kutaura, mama vaibva vati zvipiko ukaona UK yazoendwa name hidden zvinoreva kuti UK inenge yapera. Kwavo kwavanongogomera ndikoko kuCape Town ikoko kwavachangorovera vari. Sisi manje vakazoti vava kuda kutanga kufambira mapepa avo. Mama ndipo pandakabva ndaona kuti ruvengo rwainge rwuri mavari rwainge rwakakurisa, and ivo mama vainge vava kutoda kutondi hotspota kuti neniwo paya pavanenge vachishora vachiseka Sisi, then inini ndaifanira kuti ndinge ndichizojoinana navo. At that time Sisi vainge vachida kudzoka kuZim kuti vangogara vagadzirisa passport yavo because yainge yava kutoda kutonopera. Apa zvinhu zvacho zvainge zvichiita sekunge kwavari zvainge zvava kuvaomera. Saka vakabva vazokumbira mama mari since she had spent a lot of money. Then mama vakabva vazoti it is fine, you can come, but the disappointment that she got, ndakarwadziwa mukoma because Sisi vangu ava vachizosvika pakuno apply imwe passport vakazotoita zvekutotorerwa advantage neumwe murume wemuarea medu imomo uyo akangosvika ndokubva atanga kutongova propose achivaudza kuti anovada. Apa mama vainge vapa Sisi mafake promises ndokubva vazongotanga kungoti mazuva kwakadhakwa kumarket. Kudzamara Sisi vazotongoona kutoti panapa yainge kudzamara Sisi vazotongoona kuti panapa yekutamba painge pasitomborina, and ivo Sisi vanotofungidzira kuti hakuna akavaona umwe usiku vachibuda vachienda kunopinda mumba make murume iyeye ndokubva vazobuda makuseniseni. But mama vakavaona, then mama vakabva vazoudza inini vainge vachitoseka zvavo vachitofara kuti izvi ndo zvainge zvaitwa naSisi. But kubva ipapo mukoma mama vangu handina kuzonyatsokuwirirana navo nekuti zvinhu zvavainge vachiita inini ndainge ndisingazvifarire because Sisi vangu ndinovada. Sisi vangu mukoma vakazoti vazodzoka nawo for the second round. It was as if zvinhu zvavainge vava kuda kuita it was the final process. Mama ndipo pavakabva vazobheja, and this time around mama vakabva vazobuda pachena, and ivo argument yavo yainge iri yekuti kana akati kanganwa aripo paCape Town apa, what more kana akazoenda kuUK, zvinoreva kuti
anenge ava kutoti pfugamai muvhure muromo wenyu ndikuitirei weti. Ndo zvakataurwa namama. Vakati izvozvo hazviitwe. Vakabva vati kwandiri, iwewe zvitorerani kuti utange waenda kuUK. Ndikati mama, ndinogoenda kuUK apa ndisati ndapedza chikoro here? Ivo mama vakabva vati, zvandiri kutaura ndezvekuti iwewe uchatanga waenda kuUK uyu name hidden asati ambotsika rukumbo rwake ikoko kuUK. Ndakangoti zvimwe kuda kungotaura like amai vangu vari munhu wekuti vanongotaurisa, but vainge vachitorevesa izvo zvavainge vachitaura. Vakazoti sisi nawo pavakataura kuti vainge vari mubhazi vachiti vari kuuya for the final process, then mama vakabva vazombobuda. Mama vakabuda kwemazuva akati wandei, apa painge pasitomborina wavainge vakambooneka including my own father, zvokuti baba vakatomboshushikana kuti ko amai venyu vaenda kupi, amai venyu varipi. But mama vakazodzoka. Mama pavakadzoka vakafonera inini vakabva vanditi ndige ndichizouya kuzovatora uko kwavainge vaburukira. Mukoma ndakati ndichinosangana namama vangu ndakabva ndanzwa kuti mama bhegi ravo ravainge vanditakurisa rainge richinhuhwa mishonga iya yechibhoyi. Then ndakabva ndazongotakura bhegi riya ryamukoma, but I didn't feel nice at all. Takazoti tasvika kumba, ivo mama vakabva vati bhegi rangu iri ngarisabatwa neumwe munhu, ndikuda kuti tichingonopinda mumba bhegi iri straight naro enda unoripinza muspare room mako. Ndakabva ndaita sekudaro. Mama ndokubva vazongoburitsawo dzimwe nzungu idzo dzavainge vavigera baba nezvimwewo zvishomanana. Then mama vakabva vazoti vainge vaenda kunoshanyira vamwe gogo vavo, but gogo ava asi sekuru ava mukoma munhu wekuti haana that deep relationship nehama dzaamai vangu. Saka zvakatotinetsa kuti all of a sudden mama vava kuenda kunoshanyira sekuru ava vekuti vanga vava nemakore akati wandei vasina kana kumbogara vataura vose. Asi sezvisinei bhegi riya riya ndakabva ndati zvinondoriisa pai pekuti harizobatwe kana nani zvake. Ndokubva ndazoriisa pasi pembedha. Ndakati ndariisa pasi pembedha like nhasi mangwana acho makuseni, since sisi vainge vari munzira kuuya, ndakabva ndati regedzai ndiite cleaning because sisi vangu ndaishare navo the same room. Saka mukunoklina muya ndakazoti ndichinodongorera pasi pembedha wanikwe kuti pasi pembedha bhegi riya painge pasisina, asi ndakabva ndaona kuti pasi pembedha painge pava nekavhasi. Kavhasi aka kainge kari ke-black and mainge muine ruva rainge ririmo. Ruva iri rainge rakaita kunge rose rainge riine minzwa dzainge dzichitobaya. Then ndakaramba ndakatarisa ruva iri. Mama ndipo pavakabva vapinda mumba ndokubva vati ko uri kutsvakeiko wakapfugama kudaro. Ndakatadza kana kuvapindura ndokubva ndangonongedzera pasi pembedha. Mama vakabva vapfugamawo. Vakati vachinopfugama kudaro mukoma already vainge vatotora mutsvairo. Vakabva vazoshandisa mutsvairo uya kuti vange vachizokweva ruva riya iro rainge rangu karuka ranyuka pasi pembedha wangu. Mama vakati vatora ruva riya ndokubva vati rainge riri ruva ravo. Ndakashaya mukana wekuti ndinge ndichivabvunza kuti ko ruva iri ravanoti iruva ravo rainge rakabvepi uye rainge rakaiswa nani pasi pembedha wangu. Mama havana kana kumbotora nguva vari mubedroom mavo. Vakabva vazodzoka. Vakadzoka vaine mashizha, but mashizha acho ainge achirakidza kuti iwo ainge achangobva mukutanhiwa paruva riya. Mukoma ainge achichururuka mukaka mashizha iwayayo. Saka mashizha awo avakadzoka nawo ainge achitochururuka mukaka. Then mama vakabva vazonditi bata mashizha awa, ndikuda kuti unge uchimaisa panzvimbo yekuti haazorohwi nelight. Apa vainge vachitonongedzera light iro, light remurumu mangu. Vakati nyangwe paunozobatidza light rako mashizha awa paanenge ari haafaniri kuti ange achizotochewa nelight, anofanira kungogara ari panzvimbo inenge iine rima. Mukoma ndakabva ndangotora mashizha aya nekutya amai vangu ndikabva ndazongomaviga. Then amai vangu ndipo pavakabva vazondithreatena vachinditi inini kana sisi vauya paya pandinenge ndichisira sisi mvura yekugeza ndaifanira kuti ndinge ndichizonyika mashizha aya awo avainge vandipa, but ainge asina kana kumbowanda. Saka vaiti paya paunoisira sisi vako mvura yekugeza mubhaketi
paya paunoiendesa kubathroom, then unombomasoka mashizha awa just for a few seconds. Then kana wava kumatora unofanira kutora mashizha acho iwayo wakaita zvekutarira pasi mumakumbo mako umo wakatarira pasi, then wobva watora mashizha ose awo aunenge wasoka mubhaketi wobva wamaburitsa. Kana wamaburitsa chiregedza zvekare kutarira bhaketi, wobva wangobuda mutoilet usina kana kumbogara watarira zvekare bhaketi. Ndakabva ndazongoti it is okay. Saka pamba pedu mutemo ndiwoyo wekuti muenzi kana akauya anofanira kuti ange achitongodziisirwa mvura yekugeza, kana kuri kunzi anenge achida mvura inotonhora. Isusu takatongodzidziswa kuti ndisu tinofanira kuti tinge tichizviita. Sisi vakati vasvika mukoma vainge vakaparara nekuneta. Mama ndikubva vazokuvakurudzira vakabva vati kana ukarara usina kugeza mangwana acho makuseni pauchamuka uchinzwa imwe pain isingaiti. Sisi ndokubva vati it is fine, mirai ndinoisa mvura. Then amai vakabva vati inini ndini ndichange ndichizonoisira sisi ava mvura. Amai vakabva vandichonya apa vainge vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonoita zviya izvo zvavainge vakati ndinge ndichiita. Mukoma nashi ndakabva ndatora mashizha aya ndikabva ndanomasoka mubhaketi. Sisi ndakati ndapedza kuita izvozvo zvandainge ndatumwa namama ndokubva ndazovaudza kuti vange vachiuya kuzogeza. Sisi vangu vakageza nemvura iyo yandainge ndaita mhiko idzodzo ndainge ndatumwa namama vangu kuti ndinge ndichiita. Apa sisi vangu vakazoti vatanga kufambira nyaya dzavo each and every day. Sisi vaingouya vari very disappointed, looking very sad and disappointed. Kuzonovabvunza sisi vaibva vangoti zvinhu zvacho handichanzwisisi kuti where am I getting it wrong. Ivo vachinondedzera vainge vachiti apo pavainge vachiri kuCape Town pavaifambira nyaya idzi maresponses avainge vachipiwa ainge ari maresponses akanakisisa, but kubva zvavainge vakazongouya kuzimu zvinhu zvose zvakabva zvachinja. Amai vangu havana kana kumbotambisa nguva vakabva vati kuna sisi ndiri kuda kuti tinge tichizoenda kune umwe muprofita uyo anobatsira anoona. Saka takabva tazotorwa namama ndokubva tazoenda nasisi, takatoperekedzwa nadhedhi musi wacho iwoyo ndokubva tanobatsirwa as a family. Muprofita uya akazoti ava kubatsira sisi vangu, ndipo paakazoti amai vasisi vangu ndivo vainge vachikonzeresa zvose izvo zvainge zvichisanganikwa nazvo nasisi vangu. Muprofita uya akabva ati kuna sisi vangu, madzimai ndaona matambudzika pamberi apo, kunyange kunyika uko kwamuri kuda kuenda dai mangosiyana nazvo, nekuti mari iyo yose yamuri kushandisa muchivavarira kuti munge muchienda ikoko, mari yacho yose ichangoperera pasi, but uko ndaona matadza kuenda zvamuchose. Sisi vangu vakabva vashaya kuti voita sei. Apa vainge vaudzwa kuti amai vavo ndivo vainge vachivaroya. Then sisi vangu kubva ipapo kusvika muzuva ranhasi munhu wekuti havadi kana kumbonzwa anything about yemam, because vakatongopiwa that belief yekuti ivo sisi vanoroyiwa naamai vavo. Vakabva vatanga kutaura nyaya dzakawandisisa vachiti vaimbopota vachirota amai vavo. Amai vavo vaiti kana vakangouya so ivo sisi kana vaine kamari ako kanenge kari mumba, kamari ikako kanobva kangodisappear. Mukoma ndakazotofind out mushure mekunge ivo sisi vazoita give up. Sisi vangu mukoma vakaita give up apa maapplications avo ainge atova palast minute, ndipo pavakabva vasarudza kuti it was just too much for them, and zveshuwawo it was too much for my sister, because vakasvika pachinzvimbo chekuti vachifamba so vainge vava kutaura vega nekuda kwemari iyo yavainge vakashandisa kubva pastage 1. Ndakavanzwira tsitsi and I actually felt happy for her and proud for her the day ravakati ndafunga hangu kudzokera kuCape Town kubasa, because I knew that the change of environment zvinokwanisa kuzovapodza. And amai vangu vakafara zvisingaiti pavakanzwa sisi vachiti vainge vafunga zvekudzokera kuCape Town, izvo zvokuenda kuUK zvainge zvaramba.
And even now ivo Sisi vanongoblema amai vavo vachingofungidzira kuti amai vavo ndivo vainge vaine mishonga iyo yavakashandisa kuti Sisi vatadze kuenda kuUK. Asi ivo Sisi vangu chavasina kuziva ndechekuti amai vangu inini ndivo vainge vakafamba vakaenda kun'anga. Izvi zvakaitika mukoma zvinondirwadza even up until today. Nyaya iyi whenever I try to bring it up, like ndinongoti kuna mama madii mangosunungura Sisi kana kuri kunzi makavasunga. Mama kana ndikangogara ndataura nyaya iyi vanobva vazoita sekunge vachandiponda chaiko nekuti havatombodi kana kunzwa nezvazvo. Mukoma ndangouyawo pachaunga chenyu kuti ndinge ndichingotsvakawo kubatsirikana. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei, but inini mukoma zvakaitwa naamai vangu zvinondirwadza. Ndakambopotsa padiki diki chaipo mukoma. It was only that ndakabva ndatanga kufunga kuti right now kana ndikadudza Sisi kuti ndo zvakaita amai vangu izvi, what if amai vangu kana vakazokuvadzwa, yet she is the one who is taking care of my bills, she is taking me to university, then ndinozosara ndichichengetwa nani? Because munhu wese anenge achingoti mwana wemuroi. So I just stopped everything that I wanted to do. Sisi pavakauya kuzimu ndikabva ndango ignorewo ndikaita sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva. Sisi vangu ava mukoma pose pavanouya kumusha chavasingazivi ndechekuti paya pavanenge vachiudza amai vangu maproblems avo, amai vangu vanovatora vobva vaenda navo kune vanhu vanoita zvekunamata machechi iwawawa emasowe. But amai vangu trick iripo ndeyekuti ivo vanogara vatenga muprofita just like she did the first time patakaenda kumuprofita. Ininiwo ndakatombobhilifa kuti ivo amai vecousin sister yangu ndivo vainge vakaroya cousin sister yangu, but ndakazofind out later on kuti amai vangu vainge vakatengera muprofita iyeye. This was after ndaudza mama kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichimboenda kunobatsirwa nemuprofita uyo ainge akabatsira cousin sister yangu. Then mama vakabva vati zvipikowo wewe ndakamubhadhara kuti ange achinyepa. So the way that she spoke it, I don't know kuti mama vangu vane problem here or what, because she just spoke so casually as if zvainge zviri zvinhu zvainge zviri normal kuti unotongotenga muprofita kuti ange achinyepera mwana wesister yako. That is how much my mom hate this cousin sister of mine. Handizivi kuti chavakanyanya kutadzirwa nasisi vangu ava chimbori chii. Zvimwe kuda there is something that happened in the past zvekuti ivo mama avadi kana kumbondiudza. I am here on your platform koma ndichangogamuchira chero zvinenge zvataurwa mucomment section. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Heish, kuitira munhu mhiko dzekuti haufi wakakutsika kuchando, hanzi uchangogumira kuCape Town ikoko, asi kuchando haufi wakakutsika, uchazokutsika kuchando ikoko wangu mwana apedza university years kana akwanisa kuzowana mukana kuenda kuUK. Iwewe ndipo pauchazotanga kuti 1 ndipo pauchazotendedzwa kuti unge uchiendawo kuUK. Hey, zvakangoma hazvo veduwe.